Aiwa mafanzika ndokutenda isupporting yakatodziya ende yakatopenga. Rambai mchisubscribe, rambai mchiita malike anditi. Mchikanda tuma comments. Ndinokutendai vanhu vaiti hey munhu wogoko afa akaenda kuchando. Hey munhu wogoko aende kuchando. But ndindega munhu wogoko ndatanga nekutoenda kuchando ndokutendai. Ndatonzi next week iyo yatotopinda musomugovera. Ndichitori kuchando. Saka please ndokumbira vari kuchando kafanai kunditengera majuzi, munditengero mazichira anodziya. Bozika chando ndochishika bosi chando chakambouraya matavire. Saka please ndibetserewo please mundisupportewo please. Ndoramba chitenda kuti next time mukana ndiwako, this time mukana wamukana wedu zvino ndakumboendawo kuchando please. Vari kugweruka garai makagadzirira ndikutauya kugweri kwako ndibvozobva kuti chando chekugweru chakamira sei. Ndokutendai mafans angu, ramai muchisimbisa subscribe. Ndiri kuya kuchando, ndikumboendawo kuchando this time kumashows edu ikoko. Tiri chifinu handi kumbuke chero mukandilenga handi